I'm seeing a wound. I have a wound in my private part. Huh? Guys, zviriko here. Katione kuti nyaya yacho iri kuenda nepi. You slept with someone at your shop? Yes. And now there is a wound. You need to go and look for the husband of that woman and pay money. Otherwise the private party is going to disappear. Zvotaura kuti mukadzi wacho akagadzirwa. And the only way yaunokwanisa kutokunda naye problem kutotsvaga murume wacho. Because murume wacho ndiye ane akamugadzira kana kuti akamugadziritsa. Saka best way kutotsvaga murume wacho. And it's not easy kutsvaga murume wacho ukoko. Kana wamuwana futi it's not easy kuti ukwanise kutaura naye. Unotaura naye sei kuti ndakarara nemukadzi wako. Ndo zvazvinoita kana ukajera tsika yakaipa seiyoyi. It's called runyoka. Try all means, but nothing can happen. That's why I came here. I see you on Facebook. Zvakaoma. Kazvitarisa vakuru ava English haitobudi, havatogoni English. But vashinga kuti vatsvage rubatsiro nenhau yechihure chete. Siyai chihure man, siyai chihure. Now we need a living God now. And you know, young men, when people are coming to work, you should respect other people's wives. Exactly. Respect pabasa yangu kosha. Tida kutaura chokwadi chaiko. Respect yakakosha. Because tese tichibva kwakasiyana siyana. Tasanganidzwa nekuda kwebasa. Autozipa munhu atori nefamily kana zvakamira sei. Vamwe vanenge vachitoziva futi kuti ane family but they don't even care. Anongoti kana uchida basa rara neni chete. But that's very bad. Iko kutodana nemunhu wanoshanda naye pabasa. And I think has make sense. Hazvito make sense uye hazvina ungwaru kana hunhu mukati. This one is married. Everyone who is coming to that shop, you are sleeping with them to get a job. Why are you doing that? This is evil. Exactly. Varume vari pano ane musikanzwa ndoda kuti muonoona muchinda uyu muzoziva kuti musikanzwa aitwe. Ine zvangu handina musikanzwa but dai kuri kuti ndaivapo pachechi apo musi wacho ka ndaitomhanya ini kunoona munhu akarumwa nerinyoka uyo. Ndaitomhanya chaiko maybe ndaigona kutodzidzawo 1 2 3 you know. I want you to go and show them so that they can learn. Zvandaona prophet zvinotyisa. Muchaita musikanzwa ka? Zvachose. Madzidza ka? Taurirai mumwe asina kuona. Varume ngatigarei nemadzimai edu kana tisina ngatitsvagei mune nzira yakanaka. Zviri uko hazvinomira musho. Pane zvandaona zvakaoma. Ngatingogadzikikai tiite upenyu huri straight. Zvataona zvakaoma. Ngatigarei nemadzimai edu ende ngatisiye madzimai evanhu. Muchazoita musikanzwa here? Kwete. Mukaona mukadzi wemunhu maakutiza handitika kutomhanya chaiko. Zvataona mahwani uku. Maona mahwani. Ihora iyi. Pane vamwe vasina kuona vari kufunga kuti mafanizi. Muda kuvaudza kuti kudii? Hazvina kumira mushe. Ngatingoitei zvemadzimai edu chete. Zvimwe zvese tosiyana nazvo. Muchazoita here musikanzwa? Ndatomira. Yeah, guys. Life yatiri kurarama iyi yakaoma. Vanhu vari kushereketa uye vanhu vari kubata-bata. Upongwe hakuna kwahunokusvitsa. Zvinhu zvakaoma. Ikonomi yemuAfrica yakadhakwa. It's better kutsvaga mari munhu pakuswera uchiita zveupombwe uchiteerana nevakadzi vevanhu uchiita sei. Ukangova nemunhu wako wani mumwe chete chaiye zvokuti izvo kuzoda kuti zvikazodii zvino life yako inotodzokera kumashure kana padai. Wozi uchasvika ikoko murume wacho ubva akuudza ndiri kuda mombe 8 ende utanga kushandira mombe idzodzo, utanga kukwereta wodidi pane kuti zvese izvo zvingadai uchironga life yako. Saka I think best way ngatingokoshesai upenyu hwedu nevamwe vanhu. Tizvisinei kuti tiri papi kana tiri papi, mukoshesa upenyu hwedu nevamwe vanhu chinhu chakatikoshera uye zvakangonaka. Plus zvinonzi kuti ukava munhu anotya Mwari munzvengeswa pazvinhu zvakawanda. Kutya Mwari kune kunzvengesa pazvinhu zvakawanda. Ngatisiye tsika iyoyo, especially upombwe. So thank you so much for watching. I will see you in the next video. Bye bye.